tampa mchato, tampa mchato, tampa mchato. Tampa mchato, zvechikoro tapfuura. Tapa stage yemchato. Tampa mchato. Tampa mchato. Muchato, tinoburutsa mchato. We have gone to the future. Tampa mchato. MCR, musatambire papo kana musinga understand the sound yacho. No, apana munhu ane mic. Mic iri apa apa. So reduce your volume there. Because you are not observing, you must observe where the mic is. Turn it, the speaker there to the door. Because you are playing other things there. Please leave my MCR alone. Munhu anenge ari pamic ari paMCR anofanira kunge achimuona kuti muchechi muri kufamba sei. Ibva ipapo musiye arega munhu iyeye. Musatombomupa rubetsero. Because ndiye anotikanganisira TV. Come out in the mighty name of Jesus. Come out of here. Come out of here. Come out of here. I said, come out of here in the mighty name of Jesus. Ndinda mushedza kuti apiwe lip glossy. Kutarorwe. Arikurorwa mwana wangu arikurorwa. Inga ndiye ataura kuti prophet ndikuda lip gloss ndikuda kurorwa. Ah. Muri kufunga kuti arikuda lip gloss kuti arikuda kuisa pama lips. Arikuda muchato mwana. Hallelujah. Because atisi kudzokorora service futi. Service yemuchato iri kutoitwa nhasi ichiperera pano. Tamupa lip gloss mwana. Tamuburitsira muchato. Kuti zviite sei? Kuti arorwe. Kurorerwei? Ah. Uye ugara asina murume ohura. Ogara mubhawa. Kuti zviita sei kuti agare mubhawa. Mwana akanaka so. Ndiye angawanike ari mubhawa. Miss Harare uyu. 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 Miss Harare, Miss Harare, in Jesus' mighty name. Miss Harare, oh you. To know Isa, look close. Deliverance, yeah. Mama, chim chenge terai. Mozo mpa, argu chata, mwana oyu. Acha chata, oyu. Hallelujah. Apana no toke rakadaro. No one is allowed to go back home the same. Because they came here today, it is well with them in Jesus' mighty name. This one. Lip gloss, iri kupiko, ichiripo here.